inonzi Tekmo Piano. Ndiri kurarama ndiri muvillage yekuMukumbura, Machimusis village Kumbura. Makomba tinofana kunge tichichera makomba akadzika kudai so, kuitira kuti wakachera makomba aya unobva wakanda manyowa, wozokanda fertilizer yedhi ishoma, kuitira kuti mvura yakanaya yakazara makomba aya panozopera unyoro uya chikafu chinenge chichiwana kusumuka, chero mvura yakava ishoma. Painonaya ichizara makomba aya, pakuzopera kwounyoro iwowo zvirimwa zvinenge zvasumuka. Ndo zvatiri kuzviitira, munobva mabuda ugoho rakanaka. Mava nemakore mangani baba muchiita chirongwa chepfumvudza ichi? Chirongwa chepfumvudza ndinenge ndaane 3 years ndichiita zvekuchera izvozvo. Maona muchipunduka zvakadini kubudirira munyaya yepfumvudza iyi? Aiwa, munyaya yepfumvudza zvandaiwana kumashure ndisati ndakuita pfumvudza nezvandakuwana pari zvino zvakasiyana. Tinongoti ipo pana padiki pamwe kuona pakandibuditsira inokwana kuita tani yechibage. Kurava kuti nzara hamusisina mumba. Panenge vasiri. Kurudziro yandikupawo kuno vamwe vasiri kuita zvepfumvudza kuti ngatishinge nokuchera makomba zvinoshanduka, upenyu hwako hunochinja. Kana uchiita zvekuchera makomba uchidyara makomba epfumvudza aya, uchikanda manyowa nefertilizer ishoma, hauzowanza fertilizer kwete, unese shoma sokuti unenge wakanda manyowa.